waenda kure kure, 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 waenda kure kure. Tinotenda kuizwi guru mweya mutsvene rakauya pasi pano kufara kwamuri. Amen. Izwi redu zvarakaimba richiti mutambo werombe waenda kure kure. Hausi urombe hwekupfeka mabvenge, hausi urombe hwenzara kana nhamo nenyota, asi izwi rakauya panyika pano kuzosunza mweya yevanhu vatema. Kana uchinzi uri musunzi uri kusunza, zvinoreva kuti uri mupari uri kupara. So kana uri mupari uchipara, haupare uri mupfumi, haupare uinazvo, unopara uri murombo. Saka izwi redu rakauya neuranda pasi pano. Uranda ihwohwo ndo hwaraizviti ndiri rombe pano panyika, asi kudenga ndiri mupfumi. Raireve izwi remweya mutsvene, raireva kuti panyika panapa handina kuuya ndichisvodadira vanhu vandiri kuti vanditevere. Izwi rakainga vapenyu, rakauya kuzosiyisa vanhu zvakaipa zvepanyika kuti vanamate Mwari Baba. Saka mukufamba kwaro pasi rakati ndiri muranda panyika, asi kudenga ndiri mupfumano here. Amen. Tine muenzaniso warazaro. Razaro waive murombo panyika, asi kudenga akazove mupfumano here. Jesu achifamba panyika pano akafamba ari murombo, asi akanga ari mambano here. Saka izwi rakati ndiri rombe pasi pano. Saka vanhu vasiri vechinamato ichi chatiri kufamba nacho vakanzwa tichiimba kuti mutambo werombe waenda kure kure, vanobva vanomira padunhu vachitaura kuti mapostori marombe, vanotozvimba kuti tiri marombe, kushayikwa kweruzivo. Saka vasina ruzivo vakadzi marema. Rufaro mamore, rufaro mamore, tinotenda.